vakomana nhau ye 2 million yakashandiswa muzara minezuro yamuudzwa kuti aiwa kwekumemoretwa birthday remutungamiri wenyika. Aiwa vanhu vogwadzwa voti birthday ravo rambokosha sei. Every day vanhu vanoselebrata mabirthdays. Vanhu mukatasa state yenyika yeZimbabwe nemari dzavari kuskwanda on useless things nekupa vanhu chicken hazvimbosimudzi economy yedu. Sana pena masvikana mudanyogwa pana munoti subscribe like kuti on the bell kuti pena page Red Democracy Advocate Initiative vanyora vachiti 2 million down the drain when hospitals have no panadols for toothache. Vanyora vachiti EDC alleged 2 million birthday under spotlight. ZANU-PF alleged lavish 2 million birthday bash for President Mnangagwa is reportedly in the crosshairs of the international donor community after the country recently extended a begging bowl to raise over $2 million to avert starvation in Zimbabwe. The Zimbabwean government is known for throwing money like confetti, pampering ministers, judges, lawmakers and chiefs, while millions of the population face food shortages after the Mnangagwa government declared the El Nino-induced drought a state of disaster. ZANU-PF Director of Information Publicity Farai Marapira confirmed the event. Mnangagwa turns 82 on September 15, 2024. Domashwa rubuda pana bwana wachichema chiti aiwa pana patona kuti government iri kuuya ichextenda its bhawe yekukumbira kuti aiwa ma-international organization weye mutipewo mubatsire economy yedu yakarohwa ne-El Nino. But kuna kuti mukuru wane-El Nino ikoko aiwa munoona mutungamiri wenyika anonoenda kufamu kwake achinoselebrata matons nematons ari kukohwa. Tunoona pabirthday kwake anospenda more than $2,000. But the same people ndo vari kuno aiwa extenda madonors kuti aiwa uya mutibetsereyo. Tichiona vanhu vachirara nenzara. Butize mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pina comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell.